Mafia. Lad Gweja. Wagon. Tauriseka mda. Yeah. Go Mr. Billy. Aiwa, nani? Lesebo. As in line, I'm online. No. The Russians need Nokia 1208, but they got to that. Oh. Now, as we are thinking with Mariga Chinja, Tingu, Papa, I get a 1:1. Very big. Nuti tino mushinga kana 1:50. Tino mushinga kuti ine security yakakwana zvizvikwana. But mambona zvakaita musoro wenyu here rasta. Musoro tiluzi. Wakameseka lo. Cleaning. Iboile. Cleaning unosaka unoshiba uchiclean. Ukaclean abaclean uzokhiza. Oh. Ko Billy Boy. Bomda. Apachuneza. Aiwa, everything is okay. Ndaona kama nesagare chingwa iri. Aiwa, sagare chingwa iri ndiri kubatsira hama dzangu dzadzauya paNyaradzo yaMudhara wangu. Saka ndo kwandikumbomhanya nako saka everything is free to okay. Everything is free to okay. Yeah. Yes. Ndaona futi mani makabata futi maglobal. Aiwa maglobal ndo ndapihona sawira wangu. Sawira wangu wandongoti ndi sawira wangu kuti baba wake futi anga shamara baba wangu. Saka isu anofuta kutoronzerana baba. Saka baba wake zvangu ari sawira ndakutongoti futi ndisawira futi. Saka ndiandipa maglobal. Oh right. Saka maglobal makutonomaisa kudeni. Maglobal ndakutonobayira zvikutotondipa kwatondira ndakutonobayira kutoona libhozi usiku yese ndiwanika akatobaka iwawo. Oh right. Kozvikutora nemukomana wewe mukubvumira nazve. Uyu ari pasaidi. Zvaaritoa zvekundozvibvumira. Anga achiti. Aiwa anga achitaura kuti zvinhu zvake is always alright. Aiwa. Phone hanzi yakapunzika screen here saka pane imwe yaari kushandisa but haisi kunyazomuitira musi. But mambona zvakaita musoro wake. Aiwa taona zviko zvaita musoro but zvinofanira kugadziriswa. Tofana kuti make sure kuti zvinhu zvingi zvichingozikanwa internationally. You see. Saka kuNyaradzo mukuenda. Nyaradzo ndisina kuenda isi asi ndakutoziva ndichatogadzira kuti ndizoenda. Nyaradzo yani? Baba Banda. Wangu ari sawira baba uzviziva wangu ari mwana mudiki. Mutaurire ka Billy Boy. Baba wangu ari sawira mudhara wangu. Iye aite se? Zvanga ari mwana mudiki. Pamwe kudharo unoziva tinonge tisinge pachandoziva kuti isu sina Banda we safely say kuti we are neighbors. We don't have to be away from each other if there is a problem. Usaka mudiki zvekudaro? Wanga mudiki bhozi dzimba idzi baba wake nababa wangu ndohanzi ndowakatanga kuextenda dzimba idzi muraini muno ndomanzwiro andaizvita ndiri mwana mudiki. Saka vanhu vangu vakangobatana tichingoti angatoroma dzisawira. Oh. Aiwa tikupanzwa. Saka program yakamira sei? Program iriko irikuenderera keroni. Hanziwo kana unofarawo zvezvinyaunyau zviriko kutanga kuma3 zvichikwira. Asi zvitoripo? Asi zvitoriko but this time vachambotangawo nechechi. But zvinyawa ndakona flag ka? Vakazouya nezuva rokumasiku vachikumbira saka vangamboda kuzviramba because zvakambokonzeresa kanoisi kamwe saka vakazopagadzirisa. Vakazouya vakakumbira vakazopagadzirisa ipapo saka tikazovapa go ahead kuti andachuya zvavo vambotamba. Plus mune makaisira maglobe. Tende kwavasira maglobe plus iwo baba wangu futange ndo yanga iri member yavo iyo. Takangotochi atingaite zvinhu zvaidiwa naMudhara kuti aiwe tiwatawanhikirikine because hatizoziva kuti mufano funge. Alright. Saka baba zvinyawa munobvumirana zviri?
Zimbabwe is open for business, meaning to say kuti security yedu chete ndio inekosha. Kunyanya zvinyawo vana security yakanaka. Chakaipa ndechekuti vanhu vatinoti vari dangerous kana kuti inferior minority people vatinoti MDC alliance vanozoda kuchinjisa zvinhu vachiisa mutemo dzavo pane nyawo inenge ichiplaya kana pane nyaradzo iri kuitika. Ona autira zveMDC naye zvekupinda pabhili. Vanhu vanoda kuzopota vachitonga vanhu vepanyaradzo. Saka MDC upinda papi? Ndo vatinoti maMDC members kutonga vanhu vepanyaradzo ngavatedzere procedure yese iri kuitwa panyaradzo mune zvakanaka, kwete kuti kana uri panyaradzo wakuda kukondorora zvikuitika panyaradzo usina mari uyezve uchikonzeresa kuti vanhu vaite zvinhu zvisina unhu panyaradzo. Nyaradzo yemunhu mukuru inofamba mune zvakanaka step by step kusvika yapera, pane kuti munhu kana wava panhamo paya wakupanya bhodhoro, wakurasa doro, wakutukana nevanhu zvakaipa. Kana uchinge watukwa, Jesu akataura kuti ukarwade munhu wame kuruboshwe ruwa yechipiri, mashoko akanga anticipata kuti achange ariko zvinhu zvegospel zvatikutaura izvi. Saka ndo zvinhu zvatisiri kuda kuti zvizonge zvichiitika. Yeka but usapinzika politics panyawo dzinopinda papi? Tikutaura politics zvinova urongwa. Saka urongwa huripo hatisuda kuti pange paine vanhu vanoda kuvhiringa urongwa kana vasina mari. Kana vaine mari timinzi kuti kana urongwa huchinge huri hwe200 years, kana wewe ukati urongwa ngauchinje, vanhu vacho vakawirirana nazvo renyaradzo ukaisa 500 years unogona kuchinja. Ndozvatikutaura kuti ndo hwaro hwebusiness rega rega rinoitika nyika ino yese. Mukubvumira nekuzotaura nemukomana here? Aiwa, kana kuti akutobuda musaga? Zvinhu zvizvo ndikuzvibvumira isi. Mbozi anga kupinza zvana MDC. Tichitaura kuti kune ma-outline akaiswa, isusu tiri munhengo dzeneighborhood watch committee kana kuti zita PFBI. Hatidi kuti izvo tichiti vanhu vaite madambudziko ekuzotya vamwe vanhu vanenge vasina basa, kukonzeresa problem kunyanya kune vanhu vari kuziva urongwa hwakanaka, kana vati machurch goers kana vakainvitwa kunyanyanya. Saka Billy Boy, Yebo. mukuti chi? Aiwa, azvigadzirisa tozvibvumira zvinhu zviri right. Hanzi hatisuda vanhu vanovhiringidza program. Vanovhiringa, vanhu vanodidi. Saka imi ndimamemba acho atenda katotaza kuti ndimune muchitogadzirisa zvinhu zvimire zvakanaka. Saka ipungwe? Pungwe imwe yatotanga nhasi, bhozi nhasi pamozvima musina kunhikirikira. Bhozi yatotangwa nhasi tikazoziva kuti wachagumira papi, but weichamboitikawo svika painogumira ipapo. Pamwe wanenge wapedza. Patinotarisira seka kungoti zvinyawo zvikatanga pachatiko kanenge kapungweyo. But taurira kamukomana kuti anofana kuuya akageza mudze. Mukomana kana atodzwa kuda somunhu wese atogadzirira. Kana ini zvandakaita chatonochinja, chatonogadzirisawo. But kune zvikuru kwata zvekutamba unoona kuti warafu unoziva. Kukosha kwazvo ndokwatitaura kuti ndo zvatataura zvesecurity zvaya zvekuti isusu kana tiri panyaradzi sekuti isi hatisiwe zvikuru asi tiri vanhu vainvitwa, uyezve isusu tinoziva kuti chinyakare chedu vanhu vanonyaradzana. Saka ndo kuti tiri pose vanhu vari kunyaradza, kwete kuti tide nhani kana kuti tide nhumwe zvakare. Haya, ndiri kutaurira kuti pamwe ukazobuda musaga achichichinya musaga hauzobuda ako musaga kana ndikuona zvinhu zvekutora zvakanaka tiri pano. Aiwa, haibhuwa kumanhandika mita kuti program ifambe zvakanaka. Tanizwa makomere machokwedzi iripo masvindisi sharp. Alright.